Anyway boys, regai karimbotenderedza kazvimadeals izvi. Madam iri kuda mari yefees. Ha, ndo yacho kachaiyo chaiyo iyoyo. Kana watofunga kakuzviwa sanzu, wotozviwa nemashizha aro. Ko unoda kumboendesa vana vapiko kuchikoro nhai mudhara? Ukaridzako chaidzo dziri kudhonza bhoo zvakanaka here mumusoro umu? Itako uchidimurwa tingoti rasa zvimwe unganzwe zviri bhoo. Nhai mudhara Sibi, hamuna here kurinzwa chiti ndoda kubhadhara madhamu mari yefees? Muchasvinura henyu timu rangu. Ko chiko nhai futi baba Sibi? Hausati waziva nhai kuti mukadzi haisi hama yako. He, ukusiya vanin'ina vachitambura uku. Ambonyanyokoshei Geti iyei? Ha, inini hangu handioni pane problem. Because 12 years back, sekuru vangu vakaendesa gogo vangu kuchikoro inini. And now they are happily married, vatori nevana 3. Ha, hapana kana apa Garo. Munodhuva kuda kufosa vanhu kuti vakudei muchida kufadza community. Kuti ha, Garwe, Garwe akasimudza ziheavy mushinika, asi deep down ka muchinyatsoziva henyu kuti ha, love yenyu ndeyekusunganidza. Munenge muchitoti zvimwe mungadiwe ka nekuendesa henyu mabhebhi kuchikoro. Ha, zvimwe ukwane mhani mudhara iwe. Ha, boys mimika, ityai Mwari. Ndiri kutokutaurira chokwadi so mudhara. Ukangoziva chete ka kuti rudo izita remunhu, hautombopinda kana busy yauri kupinda iyi. Ndinogaroparidza wani zuva nezuva kuti musanyanyoperera mumarelationship umu. He, but busy kuomesa musoro. Dai mari iyoyo matoiwedzera kakuboosta bhizinesi renyu remakarwe. Handiti munenge matogona? Chengetai vabereki venyu mhani, kwete kuda kudzidzisa vana vasiri venyu, dammit. Ya, mune mukutaura fair guys. Iwe, iwe, unoti vabereki vake mapenzi here? Vasinawo kuramba vachimuendesa mberi nechikoro. Vaitozivavo munhu wavo. But ka guys, musangodzasa one side chete chete. Kuendesa mukadzi kuskuka hakusi kupusa. Unenge uchiitira vana vako ramangwana, bhozi hapana kana amai vanorasa vana vavo. Ha, unofunga nendebvu here mudhara iwewe? In this case, une vana vangani naGeti? Ndikati vana futika, ndinenge ndaresva. Une katsi ngani kana kuti imbwa naGeti iyeye? Ha, regai henyu boys. Inini hangu ndoendesa if there's an opportunity yekuti mwana wavanhu adzidze. Maiwe zvangu ini, unotozvisungirira chete iwe Garwe. Never ever confuse these two guys. Mukadzi ndiye anoendeswa kuchikoro kwete baby.